Magadi nzimba banano. Magadi gumkosh. Kirina njo. Asi chendanya kuira pano. Aningi ndaziya kuti zvichasvika pamatano akadai so. Zvamunoona adzimai vangu vakatumira magweta kuti auye nemapepa achifaira divorce. Ini mhuri yangu ndichiri kuida baba. Dai maigona maindibatsirawo pamwe chete namai. Zvandakuonai muri panzvimbo dai zvanaka. Inini ndikataura zvinozongopedzisa zvakundindotaurisa. Hakuna munhu ane dzakakwana asingapengi anongerekana angofaila divorce. Iwo taura pane root of the problem. Zvakafamba sei kuti zvigosvika ikoko? Usade kuti pedzera nguva iwewo. Mhosva yangu ndinoibvuma. Asi hapana munhu asingatadzi. Ini ndakatadza. Pangu ndadzoka ndiregeririyo. Kutadza uchibvisa mukadzi burugwa. Iwo usade kuti ndakudzwa usati pedzere nguva. Buda munhu. Kana wakutuka wakutopenga kudaro iko. Aiwa amu ndomunhu anonyepera kuzungaira. Iwe mugombo uchimbotaura wawo. Mirai timudedze yebona wachatori nyaya. Iwe bona. Achiuya zvake. Ndandanyura cheki. Iwe. Ndandanyura cheki kana chita ndaigona kurora pacha. Kaso wakatitarisa isusu ugono nge tine nzare mari sere. Kuna ayu mkombo. Naiwe manya kune. Aizo wakutuona ungitulia mari pauli. Ukutuona nge tine nzare mari sere. Ndandura kubataniza ukama. Daima yu kwanza ndibatisira ubaba. Kuti mkazi wangu adzoke kumbani ya wana. Azika yu ni mosha. Mosha wakapara. Mosha yangu ndugu yu. Mosha yangu yu kuizi ya yei. Usunga tori mosha yu garabati yu. Adzi mai ndichiri kukudaipo. Dai mai kwanisa ndireka. Ndatofambira pano. Ndiregeriro. Ndakatadza ndiregeriro. Saka ichinzwe iwe mukwasha. Nyayako wachimapepa ndiapa. Hadzisi kunzwisisa. Nekuti wanga uchitaura zvemapepa. Pakauya magweta, vakauya vari vashanu. Vauya kubva vandiratidza mapepa edivhosa. Zvino inini ndozvandafambira muzuva ranhasi. Chitini ndiri kuti ndiwe nasekuru. Tuye tiyananisani. Asi ndakuona mapepa. Asi bona chii unondidarirei kona ikona? Kunyaiwe bona. Mapepa aya ndaarinikwa. Hatisi kuzviziyaka zvemapepa. Hamenu mai vacho pamwe muri kuziyaka. Mungatitiudzewo kaipa. Inini ndiri kungoti ushu, ngatori nyaya yake. Ukatora nyaya yako wakatadzei, unobetsereka. Manje iyo nyaya yako haitauriki. Haitauriki. Iwe unotanzi yei ungabva wadaiso, ungabva wadaiso. Iwewe. Ndiwaika adzimai, tinoziva kuti kuroora. Hakuna munhu asingatadzi. Nyangwe Bhaibheri. Ini handidi kutambisirwa taimu. Munhu akatadza anoregererwa. Munhu anoregererwa asingazivikanwi mhosva yake. Ngaataure mhosva yake, asi haana kutaura. Zvokurutsa. Ndine urombo. Mhosva yakutaura kaa. Iwe taura kamwe makaita nasei tinzwa zvokufamba sei. Tine nguva tisiri kuyana. Asi zvese zvikonzwa neni. Ndine urombo ndichiri kumuda. Iii, wakazvikonzeresa hawo. Ndozvavari kuda. Tine nguva tisiri kuyana. Eh, hatisi kuyana. Hawo. Kuyana nenyaya iyi. Pataenda kumaworkshop. Panewo zvandisina kuita zvakanaka. Zvinova zvakukonzesa kuti ndinetsa nemudzimai wangu. Asi adzimai wangu ndinovadisisa nemwoyo wangu. Zvii zvausina kuita zvakanaka. Ndine urombo nozvii zvakaitika. Chandiri kungoda izvizvi imhuri yangu baba. Ndinzwewo. Nyaari ngaitaure muchitimbo mukwasha. Nyaari panapa. Iwo wakutofanira kuti unotaurana nasekuru. Kana anasekuru wauya pano tokurukure nyaya yako ine mapepa ako. Chitombodzokera imapepa. Ende nyaya yako kuti unoti uya panapa uchiti kutsvaga mhuri yako kunge wakaisiya pano. Ubva wachera kakomba usvipire pasi mbwa dzinhonge. Uzvinhu. Unoiwe uchiti hanzi hanzi ndauya kuzotsvaga mhuri yangu wakaisiya pano. Ndine urombo. Ha? Chiri gaiga ndima. Akatadza mwana ari. Imi makurawo ndosaka muchijairiwa. Muno makudhererwa. Ndiri pane nchiti ndisiye ini mutonge mamutongero wangu. Ari kuvhuma kabhoza mwana wangu. Tingaizvi. Asi chichita haitadzi mai taunda kuti angudzukirako. Toitaura. Handina decision handinopira munhu. Iwe mugwasha.
Chibuja ngaku fambe fambe uya nemapepa toitaure nyaya yako kunyanya seguru. Tondika kuti tungai gadzirise sei nyaya yako iyi. Nekuti nyaya yako iyo. Nonga mapepa ako kude nawo muno. Yesu. Chidobuja mukwasha. Ndine mana apa ya kude nawo muno. Kuda. Mari zvakana maita basa baba. Izvo zvichanga izvo mukwasha. Ufamba mushi. Ndo zvaunoita kunzira izvo. Bona kubvira from day one. I'm going to go on with the wrong movie. Mom, Chino kare ima kuda kuti dzivisa kuti ndichaurisa baba. Hamuna kazvamurutaura zvine musoro. Ungwa ganga chipacha ibonetsana tichidzokera. Takambobvira tambo tizaira irumba muno. Kudhara kwanga kusina zvirwere. Handiti. Ndizvozvo chaizvo. Asanzi mai pamubacho munofanira kudzoridzira uka. Samai. Ina handingazvoka handitadze kudzoridzira ndiri baba. Tuda kuti vazivai kune vazukuru vari kumba uku. Handiti mwana wenyu dzora imi. I'm not sure.